Yesu ndiye kendiye ke Yesu ndiye muri mumweya murimo zodzika ngirozi maswera mama ndaswera mwanangu kwaswera sewo ndiri nani nipasewo baba ayo hapana nani kweurisei haini zvikosendiboa haini mujolo mama wanditenderedza musoro ukaona chero vanhu vozoimba payaka vana vachiimba chokwadi vanhu vaya mama ko zvaita sei zvepo zvandinetsa zverudo rweiko mwana rudo chaihwo moti handidi kurohwa here mama mwanangu zveshuwa saka chiri kunetsa chii hauchiwana mukomana mama nditochidawo mukomana wari nani anoonekera obviously pane vamwe vane vachindida but vanguka ndesingavadi dzine vamwe vandenchidawo vandenchidawo noti anoitikawo anopostekawo pastatus anofambikawo naye pavanhu chero vatete unovatendekera kuti vatete bamuninavo ndazama zvose kugeza kutesa makeup mama kuda kuti pamwe uchaonekwa paunofamba chero kutopfekawo zvinoonekera asi ndatambura ini mama zvoti kamutokwanisa kundibatsira moto mhuri moza chii venyu chaichai yekuti ndikunochati iripo ndakatobhadhara gauni pandaishanda mumba paya ndaireza mari yangu ndikatenga gauni ritoriko ndakaribhadhara songu chaichaiyo kupindisa masteps itoripo Christopher Martin yekuti baby I love you my darling itoripo vasikana vemasteps ndakatotsvaga ndikavadzwa kuti pandichashata muripo then best girl best chichi zvese ndakatotaura navo but mama chanetsa munhu wacho kuchata naye hapana ko saka ukanotsvaga gauni kutenga gauni remunhu wausina mama unochunguza kuti munhu sanongozoroa nevenyu mwanangu ndakatobhadhara venyu mama ndati munhu achadi ndichangozomuwana pa ndikuona kuti zvikuzva zvisiri nyore indiyafunga kuti zvangoita unyore towanawo munhu wangu ndatambura zvotimukwana chero vana kilativo zveimbaga usandidaro mujolo especially paakati hagazi kekutanga uye hagazi kekupedzisira futi kugara ndichibayiwa mwoyo ini ndazimpiwa mama yenyu muri kuseka asi zvakaoma zvekuzosvika pakubva watobhadhara venyu iwe usati wane munhu vachamukacha usatidaro iwe usataure izvozvo mwanangu kuchechi chakupasa unoparidza kuti kana uchida kutenga stand kaikada kutenga mota tenga maki famba nemaki tenga chitsina ukava nefaith zvinhu zvinodi zvinoita chobhaibheri rinoti faith indefunga ndikagara ndatenga magauni chichi zvese ndikazavasikana masteps mavhenyu ndipasta vekupi vanotaura kuti famba nemakiwi usina mota unondikavataura nemazita zvozodara asi mamunambozvinzwa namemerina apa nditori ndinzwirawo zvandiri kutaurirwa nemwana wangu uyu masekepamai yawe iwe mwana uyu uchimuona akadai nekusvika kwaakaitoko akatobhadhara venyu yekuchatira akabhadhara hanzi ndakatotenga gauni rekuchata remuchato nenhingirikini zvese vaperekedza atoonawo asi murume apa naiwacha unoona zvandinosikutauriinzwa mama ndinosikutaurirai kuti chii varume ava musati vekutambisa ndizvozvo ndogara chikudza muroora kuti varume venyu usaite vekutambisa kana watowana murume batisisa ona vamwe vari kutambudzika vamwaya izvo varume vari kundetsa munyika vashoma chokwadi zvekunahaya atotanga kuhaya atotanga zvese nevaperekedza atoonawo asi murume hapana zvikaramba zvakadai ndichapedzera ndangoitawo mapisi job marelationship yevamwe kondodii mapisi job ipapo manje azvizvinetsa mira mwanangu handiti uri kuona zvatinokutaurira kana tichikurayirai sevana imi midzidzisikai handiti iye zvino kana ukanga wakaisa mazamu pachena kudai
murume anoti idzi nyatso dzinogara dziri pachena. Handuruzvona ndingazorora here mukadzi ane nyatso dziri pachena utosarira nyatso dziri pachena idzo. Saka kupfeka kwako ngakuve kuine dignity yekuti iwewe uda kuroorwa. Handiwazvinzwisa nini idzi dzine padzinopfekerwa. Hembe kana uchipfeka pane padzinopfekerwa kuti iyi hembe iyi inokupawo dignity. Iyi ndefunction yakati, iyi ndezvakati. Handuruzvona. Saka kana uchingogara wakadai saizvizvizvi ukaonekwa nemukomana, mukomana anoti ndeve maitenderani. Handi wakutaura zvekuti ndoda kutonhaya vevamwe ivavo. Ndongonawo mashezi angu imomo. Saka manje iwewe pfungwa dzako iwe hausi kuenda pana Mwari. Mwari ndakaenda mhanza. Hausi kuenda nokuti wakuda peace job pamurume uyu. Iye anozofila sei? Saka ndokupererwa mama, saka ndodii? Aiwa, uyu watorera uyu anofilawo sei? Handisi kumutorera. Raira maoko uyu. Handisi kumutorera. Zvakaita kuti uwane murume. Handisi kuti ubvi. Tiri chingosheya. Hazvina kunaka. Ukatoita zvataurwa namama kusiya kuti relationship yeumwe. Iwewe kupfeka zvakanaka chaizvo zvakatsiga zviri modest so murume chaiye anokuda ntonoti paita wife material wapa. Kwewe une foni ine WhatsApp kana email zvai? Sikana. Kana anoda kuti hai, anoda kuti akupe email, munotaura naye sei? Inzwa mwanangu kana kakakasara. Akachaita kwauri iwewe. Kana uinako ndeke kungochengetedza moto nerimwe line. Asi unoitawo WhatsApp ka. Koma text. Taurimo. Izvi zvakasara izvi. Ukundwena mama kuti zvakasara. Hazvichadi zvitsvaga foni inoendawo paWhatsApp yekuti muchitumirana mapicha muchidii munachionawo kamunhu ari kutaura naye uchizvigadzira zvese. Asi zviri obvious kuti ndikamwenda paWhatsApp ndakutowana mukomana. Iwewe chienda unogadzirisa unhu hwako mwana.